muri yezimbabwe. Aiwa, after sengezo chabangu arikola ma-MPs nemakansela e-TCC, aiwa tazoona kuti ZANU-PF yakazowana mukana yekupinza vanhu vavo pazvigaro, yakazowana kupinza vanhu vavanolingana, nokuti muzara nhasi aiwa pane kugununguna kuri kuita vanhu vachiti mamwe ma-MP atakuona kupinzwa muparliament aya anenge magirlfriends evanhu veZANU-PF vakupinda navo kuti vagokwanisa kuenda navo out pama-parliamentary trips. Muri yezimbabwe unosati wasubscriber, ibva wasubscriber wolike wotina on the bell icon tombotsvana maupdates atokupa pano paZim News Live. Notiri kuona kuti nyaya yanyanya kudhirowa attention vanhu vese inyaya yemunhu anonzi Shila Chikomo. Aiwa, pakakopiwa kungozi ndiye ava Deputy Minister of Foreign Affairs and International Trade yesterday. Aiwa, vanhu vakagunun'una nokuti the new hawks inobuda chinzi soon after her appointment as Zimbabwe's new Deputy Minister of Foreign Affairs and International Trade yesterday, Shila Chikomo's photos were awash on social media. In a country whose government is dominated by old people, largely male, and most of whom well beyond their sell-by date to offer any useful ideas and leadership, the appointment of a young and educated 34-year-old female minister seized people's attention. And although there are young ministers also in Africa, so now kuti aiwa uyu Shila Chikomo uyu aiwa zvanyatsobuda pachena kuti hazvizvi zvehuminister zvoga. Nokuti pane mumwe anonzi Chatunga anoyachiriply achiti Manyika vana appointed here as a deputy minister of foreign affairs. We all know his plan. He will go with here to his foreign trips. Ndoba tikuona kuti aiwa iriply rototi vanhu vavo vanenge vada kungoenjoya mari yenyika. Saka muri yeZimbabwe chimbotudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pevanhu vakaisiwa vakareplace vanhu veCCC. Pine mucomment section vedu mutizi mafungiro enyu. Saka kana subscribe, kulike, unotina on the bell icon. Tombochana maupdates andokupa pano paZim News Live.